ndomuti ayo uchaenda ikoko uchisvika kunenge wadona saka ndimasaka ndoita sei kuti funga uri munhu anofunga yobva tasaka uyai mimi mutsindira tinswereyo mashura. Hello everyone and welcome back to my YouTube channel. If you are joining me for the first time, please don't forget to subscribe and thank you for joining. To all the old subscribers, welcome back and thank you for being part of the family. Ndoda kuti mboshewo this clip naimi. Nai vedu ndinzwirewo mashura. Tingondinzwirewo mashura ari panapa. Regi chingorara ineni kuti zvipere. Ma zvimo zvamaita ndezvipi? Taishandira madzimai vaya vasingazvare vaya. Taivashandira ikoko kumatare. Pane mushonga wataivaisa kunhengo yavo. Saka kana taisa mushonga iwowo tomudza kuti mushonga woda kutsindirwa. Mobva matsindira? Iye isu tasingataura kuti ndiana anotsindira. Saka iye aiti aitonetsekana chaizvo kuti ko mushonga uyu ndokutsindira sei. Iye ndomuti funga. Funga. Iwoti saka ndiye ndonotsindirwa kumba nemurume wangu. Ndomuti aiyo uchaenda ikoko uchisvika kunenge wadona saka ndimasaka ndoita sei kuti funga uri munhu anofunga yobva tasaka uyai mimi mutsindira. Ndotsindira. Saka titoti nevana vamwe vana varime imomomo venzira idzodzo ndevenyu vamwe vaitobata pamuviri. Saka vangani madzimai amakatsindira? Vakawandisa. Vamwe vakatobatsirikana, vamwe vatori nemhuri dzavanga vasina. Apa murikutaura kuti vana ndevenyu? Vamwe vacho ndevenyu. Aitsindira ndimi chete here? Maita mese neiyo shamwari yenyu n'anga? Iye ndikaneta aipinda umwe n'anga. Kana maneta kupinda iyi pamatare pa. Saka it's obvious nyaya dzamurikutaura dzekutsindira idzi maitoita pasina protection. Panga pasina. Saka makamboendo here kunotestwa kuti muone kuti hamuna chirwere? Ina ndisati ndatestwa zvokutoti kana hamuna mbogara matesti? Hatina, tine mushonga yatakatemererwa inodzivirira zvirwere. Dzivirira HIV? Hongu. Hakuna zvinhu zvakambodaro. Saka murikutotaura kuti orait sei musingadi kunotestwa kana muchiziva kuti mune mushonga yamakatemerwa inoita kuti musabatire chirwere, sei musingatestwi? Tine vamwe vataitorara navo vanga vane chirwere achitonzi murume wake akafa. Asi ina hapana zvandinotombonzwa ndakasimba. Aiwaka HIV it's not kuti uchanzwa kuti apa paruma apa pavava apa pazodai kuenda kunotestwa zvoonekwa kuti hauna here utachiwana weHIV. Hamusati mambozvifunga? Ndinombozvifunga zvangu but handichaedza kuti ndombosvika asi. Besides madzimai amurikutaura kuti taimupa mushonga totoda kutsindirwa, zvimwe zvamaita che mabasa munonyatsoziva kuti ifeki ndozvataitofeka izvi, chii chimwe chamaita? Ini ndine pakushanda kwataita. Ava ndo vanonzi ana tsindirai chaivo chaivo, ndoni new name ravo vanonzi vatsindirai. But I have a question though guys, handinyatsonzwisisa zvangu, vanhurume vanohuchika here? Why would munhurume uchika? Handizivi zvangu. And I thought kuti kuuchika kunoitwa nevanhukadzi only. Handizivi wangu, maybe I'm wrong, I stand to be corrected. But I thought kuti vana gogo ndo vanouchika kwete vanhu vechirume. Plus iye kuti hanzi mune muchitsindira vese vese, kuzvirwere hanzi takatemerwa nyora. Kune vanhu vachiri kubhiliva zvinhu zvakadaro here? Zvichitoshanda here zvemachokwadi kana kuti vanhu vaingova fortunate enough kuti vaigona kungosangana nevanhu zvavasinawo zvirwere kana kuti vaisangobatirwa havo zvirwerewo just. Anyway guys, what are your thoughts about sikuru vekutsindira ava? It means there are so many children out there vasingasiya nababa wavo, vanenge vachifunga kuti anababa wavo ndovana baba wavo, ivo vari vana vamadzibaba kana kuti sikuru tsindirai. That's so unfair. Anyway guys, thank you so much for watching. Please don't forget to subscribe, to like, to comment. Just tell me your thoughts. I like to hear from you. And enjoy.